mchinjiko pane upenyu Jesu atinditarise pasine fuma ngezvenando pamberi ndoona zvakanaka mune upenyu mukutarisa muchinjikwa upenyu wakanaka kutarisa Kalvari apo ndakamutarisa Jesu iye akanyemwerera kuti ava mumatambudzo muchinjiko unondisimbisa mune upenyu mukutarisa muchinjiko Kristu upenyu wakanaka kutarisa Kalvari ndinozotarisa mchinjiko ndosimbira muchinjiko hakuna anozoputsika panosimbira simba redenga mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari Kazwai vana vaMwari, mufaro wangu kuti tisangane zvakare mukati mekudzidzwa kweshoko raMwari. Tinokuchingamidzai vari kufamba nesu mukati mezvirongwa zvino, tichikushuviraiwo zvakanaka uye chikomborero chaMwari mukati mezuva ranhasi. Tiri kutarisa kuna zvakazarirwa 12 kubva pavhesi ya7 tichisvika nayo pavhesi ya12, but vakativerengera tinojamba 12 toenda pa11 ndo ndima yatichafamba nayo. Musoro weshoko unoti usatevera akakundwa, usatevere akakundwa. Ngatimbonamatai. Ishe tinomutendai nemukana umatipa kudzidza shoko iri. Tiri vadoko mukati maro, tinokumbira ukuru hwenyu huve pamberi pedu. Komborai munhu wenyu akatarira neachateerera, kuverengwa kwaro kuve kutaura kwenyu chaiko. Ndidzikisirwe imusimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Amen. Vhesi ya7. Vhesi ra7. Yes. Zvino kurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo. Vakasakunda. Nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandigwa pasi. Iyo nyoka yekare inonzi Dhiabhorosi naSatani, munyengeri wenyika yose, yakakandigwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Vhesi 10. Ndikanzwa inzwi guru richibva kudenga richiti, zvino ruponeso rwasvika nesimba novushe hwaMwari wedu noumambo hwaKristu wake, nokuti mupomeri wehama dzedu wakakandigwa pasi,
wakavapomera pamberi paMwari wedu masikati nousiku. Vhesi ra12. Verse 12, yeah. Saka farai kudenga nemweya anogarako, Hey. mune nhamo imwe nyika negungwa, nokuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri akatsamwa kwazvo, nokuti unoziva kuti une chinguva chidoko. Vhesi 11. Verse 11. Ivo vakamukunda neropa regwayana, Amen. uye neshoko rokupupura kwavo, Yeah. havana kuda upenyu hwavo kusvikira parufu. Ya, Mwari awedzere chikombero pakuverenga kushoko rake. Amen. Usatevera wakakundwa. Sure. Vakomana vebhora munowirirana neni kuti zvine stress. Handi kutaura mazita ematimu panapa. Zvine stress kusapota iri kudliwa. Nokuti unofamba wega. Unofamba wega. Vamwe havafambi vega ka. Ya, ndine mawitness eri panapa. Vanhu vanoziva kuti unopindana nacho kana ukafamba netimu yakadliwa. Toda kuti muone panapa kuti sestress yamunongoita iyai kana uchitevera timu yako ichidliwa ndoendera kuti ndimbokupinzai pastress panapa. Chirongwa chino ndechekupinza vanhu mustress, especially vanhu vari kutevera yakadliwa. Chokwadi. Kana yakadliwa usaitevera hazvinyadzisi. Ini handisapoti zvangu bhora maningi, but ini handina problem kuchinja timu. Ndakachinja timu. Ndakaona iri kudliwa ini pastor, ndikati ndinoidii iyo iri ku-UK indiri kuno ndoita stress ndibva ndamhanya neiri kuwina, but iri kudliwa futi mazuva ano. Asi hazvindikanganisi kuchinja ndinde neyakawina, nokuti hazvindipi stress, togara chingopemberera. Hezvinei zvaitika panapa, kwanzi kurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri ndiJesu. Vamwe havaibati, vanoti Mikaeri mutumwa asi Jesu. But kuisa mukaitsvaga nekuironda muchaona kuti Michael zvinoreva kuti one like God, akafanana naMwari. Kana chichanisa kufanana hatisi kureva kuti vanhu vakangofanana, iye mumwe chete saMwari, anova Mwari pachake. Michael vamwe vanobva vati haingirosi nokuti ari kunzi mutumwa mukuru. Michael akafanana naMwari, wakatumwa neumwari kuuya pano panyika kuti afire wewe neni. Saka unombopfeka bhachi remutumwa kunyange pane mwe nzvimbo munotoona mweya mutsvene achimbotumwa kuuya panyika. Jesu anotaura, ndinoenda kuna Baba, but ndonokukumbirirai kuti mugopiwa umwe munyaradzi agotumwa agogara pakati penyu. Asi hatori pane zvake, anotora pane zvangu. Saka Michael, this is Jesus. NdiJesu pachake airwa ane vatumwa vake. Vamwe vanobva vati why? It is because ngirozi Satani anga ane vatumwa vake, but Satani ari kuti ndevake, kwete by creation but by adoption, nekuvakanganisa. Anotora ngirozi dzaMwari odziita dzake nokuti akavakanganisa dzikamutevera. Shoko raMwari riri kutaridza kuti kwakaitika champwititi kudenga. Ndokubva Michael amira. Mwari ngaabongwe, nokuti kana orwa naSatani haamiri saMwari. Otherwise Satani haapamiri. Ground racho harisi level. Aite kuti Goliath naDavid vangagwa. Saka Mwari waipfeka bhachi remutumwa kuti agwene umwe mutumwa. Mutumwa Satani agorege komplaina kuti maifunga ndinomirisana naMwari here. Sei angava mucherechedzo sei? Nokuti vanhu panyika havangaiti vana Mwari kuti vakunde. Jesu akatora chimiro chengirosi akarwa nemwingirosi. This is why pamunomuona pana Jude 9 ari pabwiro raMozisi kunonzi Mikaeri akauya akati Mozisi ndomutsa ndoinde naye mazamba ramatsvene. Ndokubva Satani asvika kanzi haumumutsi nokuti akarova dombo. Pepo akati iwe taura. Saka hasi wako uye amukiye zvino anomuka parumuko gwechipiri. Saka Jesu saMichael anoti Mwari ngaakurange. Chikonzero aiti kana ndikakutuka ndirini unofa ukasararamazve. Nyasha dzaMwari ndedzekuti anokwanisa kupfeka umwe munhu kuti iwe urarame. Rega nditaure newe, kutounza mharidzo dzichiuya nevanhu
inyasha dzamwari. Ishua. Mwari angadai achiparidza ega. Aimira akataura newe, akanoka pawindo remota kuti dzikisa windo ntaure newe, hapana aidriver futi. Tese taita paralyzed. But God is merciful kuti anotuma vanhu vanodla matemba nemugwadla kuti unzwe voice remunhu wekwako, but ari Mwari ari kutaura. Oh yes, I love Jesus because ndipo ari ane nyasha. The Bible says Michael akagwa neshato. Varere kuti shato kana kuti dragon ivara rinoreva munhu akanga ariko akambenga ari mutumwa wechiedza, but akapanduka nekuda kwokuzvikudza, akapanduka nekuda kwokuisa chigaro chake pamusoro pechaMwari. Dragon inomirira kunyengera. Actually vara rinoshandiswa ndi diabolos. Diabolos rinobva pavara rinonzi diabalo, kureva kuti kunyengera. Basa raSatani vanhu vaMwari kunyengera. Rega ndikutaurire, kana itaura pamusoro paSatani tikureva pamusoro pemunhu anonyengera. Satani anogona kufamba newe achikupa mari uchiguta, but ukaona akasakutsotsa on the way haasiye. Satani haafidhi munhu mahara. Kana akufidha anodhila newe nokuti munyengeri. Satani ndiye anoita kuti munhu anga achigara zvakanaka nemukadzi apinde muspeya onotora musikana webasa. Munyengeri ndiye anoti munhu anga achipinda chechi zvakanaka unosiya akumhanya nezvimwe. Munyengeri ndiye anovimbisa vanhu mufaro panyika yematambudziko. Ndiye anovimbisa vanhu rugare pasina rugare. Munyengeri ndiye anovimbisa vanhu upenyu iwo munyika izere rufu. Ndiye anovimbisa vanhu kuti anondipa mari iwo vanhu vasina Mwari. Munyengeri kana tisina Jehovha tiri kunyengegwa. Vanhu vaMwari ngandikutaurire, kana pane chinhu chatifanira kuchenjerera unyengeri hwaSatani, nokuti haiti ari ega, kwanzi anenge rose. Akatokandwa pano panyika, ane chikwata chiri kuita busy. Satani haamwi skadi, hadhakwi, ndiwo unomwa. Satani haendi kubhora kunoona bhora kuti yawina ndeipi. Rake basa anoita nemazvo. He knows kuti handina time. Actually kana pane munhu ari a very good steward of time is the devil. Ndiye anochengeta nguva, nokuti anoziva kuti nguva yangu ipfupi, kana ndikaita zvekutamba munhu handimuwani. Saka the Bible says akatsamwa kwete mbichana. Satani haatsamwi zvekutamba. Unoziva kuti Satani haana majokisi. Tisu tinoita makikiki mufoni, but Satani haana nguva. Kana ataipa ari kutaipa neropa rako. Haataipa achiita zvekutamba. Haana zvimadhori zvinonyemwerera Satani. Kana akudhila nemunhu waMwari anongoisa makrosi nemichinjikwa. Satani is busy. Kana pane munhu ari busy, pastor, is the devil. The Bible says akatsamwa stereki. Kana uchiti ndinonyepa inda kuchipatara unoona kuti haana kufara. Kana uchifunga ndinonyepa inda pamuchato uone kutsamwa kwakaita. Kana uchiti ndinonyepa tarisa madhumbu awakapfeka. Kana uchiti ndinonyepa tarisa uone vanhu vari paoxygen. Woziva kuti akatsamwa, auraya. Satani aite zvekutamba. Tisu tinotamba tomboti nhasi kuchechi, nhasi kunyika. Satani is full time, haapindi chechi. Ndakukutaura vanhu vaMwari, ndikanditaure newe. Isuka tisaite zvekutamba, tombopota chibuda-buda. Satani haapindi chechi. Ukaona akagara mubhenji rekuchechi, haana kuya kuzonamata. Haafambiri kuzonamata, ari kutsvaka okutsausa. This is why the Bible says iye kana akutsausa unotsausa kunyange nevasanangurwa. The Bible says akarwa, but praise be to God. Hallelujah. Akakundwa. Ndikaverenga vhesi ndohwamanyawi kuti bhora racho rakawinwa kare pamuchinjikwa. Akakundwa. How? I want to go to that one. Satani akakundwa sei? Mukacherechedza muchaona patagwa panapa kwanzi mupomeri wehama. Shoko riri kubuda pachena panapa nderekuti kudenga kwako ine ngozi. Ukaona mumba mune nyoka yamusiri kuona, muchingova vanhu kuseni munhu akarumwa kutoitsvaga hamuiona, hamugarike. Mudenga mamusagarike. Pane mwe nzvimbo pandakaverenga kunonzi Satani mazuva ake achiri Lucifer
akanga achityisa. Ngirozi dzaitawo kunzvenga dzikamona achibva nekoko dzochinjashirira because aisati akasangana nengirozi aisatamba nayo because aiti kana akabata ngirozi akamira naye maseconds achitaura naye kuti unoona sei government yemunomu tigere zvakadii munomu. Ngirozi dzanga dzakuavoida Satani kuti hatigoni kumirisana naye because he was so cunning. Ukaona utora 1/3 of angels zingaverengeki zvotaridza kuti aiparidza kana Satani oparidza. That's why pachizonzi Job anga ari munhu waMwari because ainzvenga zvakaipa. Kunonzi ngirozi dzakazoti pavhesi ya12 kanzi mufaro kudenga. Unoziva kuti vhesi iyo yaimbondigwadza pasi kuti nditi shuwa imi vanhu vari kudenga shuwa mungati mufaro shuwa isu totambura shuwa imi henyu mofara. Ndakazovati haidi femai imbofemai because anga asingaite masikati neusiku anga asina nguva dzekunyengera anytime yanga iri nguva yekunyengera zvokuti kudenga kwakusagarike kuimba vanga usai papa ane suspicion all over kuti uri kutivi gwaSatani here kana kuti gwaJesu. That's why the Bible says ainyengera masikati neusiku. Farai imi munogara kudenga nemi vari kudenga but panyika mune nhamo. Kana pane chinhu chatinacho manje inhamo isu tinogara pano kwanzi negungwa nokuti mweya dati murangarire nokuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri akatsamwa kwazvo nokuti unoziva kuti uchine chinguva chiduku. Ndoda kuti mandaleni tumavarauti. Amen. Unoziva kuti uchine chinguva chiduku. Satani akatanga hondo yake kudenga akakundwa. Jesu paakaberekwa naMaria Satani akamutraya akati tinosvitsana kumapena tuvana tukaurawa patune ma2 years old tichidzika pasi achitsvaka kumupwanya but akanzvengeswa akadakara aenda Africa. Denga rikati kwete ndinomuchengeta akati tonosangana ndobva vati gedhegedhe muGetsemani kanzi tasangana dhuma iye ndobva atora Judas akati ndibatsire ndoda kumbosotana nemurume uyu. Judas akati ndipe kamari ndikandikutaurire kana uchironga zvaunoronga usafunga kuti uri kuronga naMwari kana uchironga nevanovengana naMwari uri kuronga naDiabolos. Kana Satani achiita zvinhu zvake anopinda mukati mukoo pakati pevanhu vaMwari ndo paanopinda achivhomora kuti ashandise kupfura vhangeri raMwari. Kunonzi vakasvitsana kumapena muGetsemani dakara Jesu ati Ishe kana zvaibvira mukombe ngaudarika but zvirege kuva kuda kwangu but kuda kwenyu ngakuitwe. And then God sent Gabriel. Akadaidza Gabriel akati Gabriel enda. Gabriel akaenda akanotsamirisa Jesu pachipfuva akamusapota. Jesu akati varume zvakwana zvekuchavata chiregai nokuti muchinda wenyika ino akuya. Jesus akapiwa encouragement nedenga. In other words patinosangana nematambudziko kana Satani atipingirisha mukati meupenyu Gabriel anotumwa anouya kuzotivatisa pachipfuva. Chipfuva kwete chaAbrahama chipfuva kwete chaJakobho pachipfuva chemunhu waMwari. Tinovata pachipfuva chaJesu kana tasangana nematambudziko denga rinyarari zorora pachipfuva chinonyaradza. The Bible says Jesus akaenda akati ndakuenda varume ndokubva vakanga vanaye vakafunga kuti uri kuinda kuholiday havana kuziva kuti anga avingwa kuti azosungwa. The Bible says verse 11 ivo vakamukunda neropa regwayana. I want you to go to that one very closely. Ivo vakamukunda ndivananikwa vari kunzi ivo vakamukunda. This is the past tense. Haisi nyaya yekuti vachamukunda vangangomukunda ndaivaona sekunge vakangokunda otherwise vangakunda. The Bible is clear. Ivo vakakunda past. In other words kukunda kwedu kwakaitika kudara. How? The Bible says vakamukunda Satani neiko neropa raJesu. What does that mean? Vamanobva vafungidzwa kuti kuti ropa raJesu. I've seen many people even kana vakunamata ezvino haagoni kupedza munamato akasati ndinonamata muropa nemuzita. Anofungidzwa akanga kuti muzita hakundi saka anoda kupinza ropa. Vamwe anofungidzwa kuti kana chiti ropa raJesu kusatuka kwaraita vanhu vachitsatikigwa vanga vari pamuchinjikwa. And yet vakanga vari pamuchinjikwa masoja
vakadzokera kumba vasatyigwa neropa but vasina kuponeswa. Kukunda neropa tikutaura yes, the cross of Jesus. Pamuchinjikwa akavakunda, akatikundira. Tinokunda nekuda kwomuchinjikwa waKristu. But it's even more than that. Jesu akakunda nekuda kwete kwekungofa chete, but nekurarama. In the blood there is life. Hebrews 7:22. Hakuna chinhu chingaponeswa kana pasina ropa. Muropa mune upenyu. Saka kukunda tinokunda neupenyu hwaJesu. Kararamiro kaita achitadza kutorwa nemadzimai eSamaria aikunda paakanga achirarama ari mukomana pakati pevasikana akakunda upenyu hwake, mararamiro ake nekuzonofa kwake ndiko kukunda kwedu. Saka kukunda mukati memidzi yatosangana nayo tinokopa mararamiro akaita Jesu kusvika anofa pamuchinjikwa. Manzwa here pachinzi havana kuda upenyu hwavo. Haleluya. Havana kuda upenyu hwavo kusvika parufu. Zvinoreva kuti kana chida kukunda vanhu vaMwari hatitarisi kararamiro kekuda kurarama izvino. Kana chida kukunda hatina hanya nezvinoitika kwatiri as long as tiri pana Mwari. Kana tichifa tofa. Unozwa kuti pane chunhu kamwe nyoka imwe inoti ikaruma chiva, chikaruma chinohaka. Mazino acho anonohaka kudai, kuhaka achibatana kudai. Nyange ukarovera pamuti haibvi. Kusvika watodambura, ukatodambura unotopareta mazino. Iri kutaura kuti vanhu vaMwari ngatiti sechiva kana tarumba pana Jesu hatibve. Nyange urovera pamuti, nyange ukadhivosa hatibve. Tinenge takaloka. Vese vana Mwari vari kuda kufira pana Jesu. Nyange COVID tinoramba takaloka. Kunyange urombo tenge takaloka. Kunyange tikasangana nezvinonetsa zvenyika ino hatibve. Why? Takaloka pana Jesu. Havana kuda upenyu hwavo kusvika parufu. And then if you read nyaya ichitaurwa mu Higher Life 271, the prophecy in which these symbols are found begins with Revelation chapter 12. Tati kutaura izvotanga kuna zvakazarwa 12. Ndokwati kutaura the dragon that sought to destroy Christ at his birth is said to be Satan. Ndiye Satan wacho. He moved upon Herod to put the Savior to death. Ndiye akanga achisunda Herod kuti Kristu aurawe, but Jesu akanzvengeswa kusvika anofa pamuchinjikwa. Shoko ranoda kukusiyira muteereri nemutariri wechirongwa ndechekuti hazvina uchenjeri kutevera akakundwa. Satani akakundwa. Ndo timu yakabayiwa manje. Home and away. Kudenga yakarobwa. Pamuchinjikwa yakarobwa. Saka kuramba uchasapota iyoyo ndo kunonzi ngozvipinza pa stress. Actually kana uri musapoti kune alternative ndi Jesu. Ndiye akawina. Nyaya yacho akaiwina. Satani anozviziva akambotraya kupinda even nemba patakanobuda Jesu achiwina. Akatraya even arushawa kana pane mwana akavengwa. Kana pane mwana akavengwa ndi Jesu. Uzopa ndomboitaura. Ndomboti pasa ndomboti akamwana akakanetsa. Kamwana kakanetsa. Kubva iri mimba. Kachitambudza. Herodi kuwa kuti kune mwana aberekwa. Mwana aberekwa akabvunda. Kwanzi madhara ese angari pakabvunda. Kanzi kana manomuonawo muzondiudzawo ndogoita makoro kakanetsa. Kari kasvava. Why? Because maari mama katakugwa pamafudze. Umambo hwaDhavhidha ndiye ishe wamadzishe namambo wamadzimambo. Saka Satani waizviziva kamwana hako pati pane zviripo. Kana una Jesu unyange uri ndonda Satani anozviziva undonda zvahwo pati munhu akatakura. Kunyange uri chirikadzi zvahwo pati akatakura. Kunyange uri rovha zvahwo unotyisa. Kana wakatakura Jesu unohlisa. Satani afare kana akakutakura. Why? Because anozva kuti mauri mune kukunda. Wokundwa here. Kukundwa here pa TV netimu yakadliwa kuground. Shuwa. Ndiudzewo kuti pena inomwa sei pa TV iyo yakakutiwa kuground. Inomwa sei?
ina ndoshamisika munobvunda hamuna kuzviona here feya pamuchinjikwa hamuna kuna chirohwe Jesus anoti it is finished. Amen. Akati zvapera. Zvapera. Nobva vanhu vakati afa Sunday morning akamuka. Akamuka kanzi baba unokudaidza akaenda. Saka mobvunda seko timu yakadhiwa pamuchinjikwa. Yowina seko mutv. Azvigoni. Already delayed match. Amen. Jesus akakunda. Takakunda. Amen. Jesu pamuchinjikwa. Uzatevera yakadhiwa unoita stress. Ndoda kuti mudharamu ndiverengere Imani Samuel chipiri chapter 2 muverenge verse 17. Verse 17 inoti kuti muranda wake kurwa kukanyanya kwazvo zuva iro Abhineri navarume vaIsraeri vakakundwa navaranda vaDhavhidhi. Vanakomana vatatu vaZeruya vakanga varipo, vana Joabhi naAbhishai naAsaheri. Asaheri waigona kumhanya sechengu. Asaheri akatevera Abhineri. Zvino pakumhanya kwake haana kutsaukira kurudyi kana kuruboshwe pakumutevera Abhineri. Abhineri akacheuka akati, ndiwe Asaheri here? Iye akati, ndini. Abhineri akati kwaari, tsauka hako kurutivi kana kuruboshwe ubate rimwe ramajaya utore nhumbi dzake dzokurwa nadzo. Asi Asaheri akaramba kutsauka pakumutevera. Abhineri akati zvekuna Asaheri, tsauka hako pakunditevera, ndichakuvurayireiko? Ndingandoonana seiko naJoabhi mukuru wako? Asi wakaramba kutsauka. Saizvozvo Abhineri wakamubaya nomudumbu nechireya chepfumo. Pfumo rikabuda neseiri kwake, akawira pasi, ipapo akafirapo. Zvino vanhu vose vakati vachisvika pakawira Asaheri pasi pakufa kwake vakamira. Unoteverereiko? Akakundwa. Chokwadi. Toda kutenda vana vaMwari. Nyaya yedu inoti usatevera wakakundwa. Wakakundwa waikwa pachena. Chokwadi. Ndi Satani nengirozi dzake. Vakakundwa kudenga, vakakundwa panyika, vakakundwa pamuchinjikwa, vakakundwa parumuko. Taverenga murume uyu. Pakaita hondo pakati paDhavhidhi neboka raitevera Sauro atofa raiva naAbhineri. Bhaibheri shoko raMwari ratiro hondo payakamuka vo kuna Abhineri vaitevera Sauro akatofira muhondo vakakundwa. Abhineri akatiza. Mukomana wainzi Asaheri waigona kumhanya sechengu akatevera Abhineri. Abhineri unochemuka unoti, ndichakuvurayireiko? Rega kunditevera, ndinokuuraya. Bhaibheri ratiro haana kudzokera shure. Asaheri akaramba achitevera wakakundwa. Mukomana wakanga achitiza anga akadzidza hondo, akawa mutinhiro waimhanya, akakaunda masteps kuti paari pamwe pane 1 mita kana 2 meters. Akakanda pfumo rikabaya Asaheri akafira ipapo. Hama dzangu dzinodikamwa, chiverengo ichi chiri kutiudza pachena kuti ukatevera wakakundwa unoparara. Munoziva here kuti Mwari akunda Satani akamukandira pano panyika? Iko zvino ari kugadzira dziva romoto rokuparadza Satani nengirozi dzake. Kana uchiverenga Mateo 24 verse 41 uchiburuka, kunonzi vari kuruboshwe Jesu uchati kwavari, ibvai kwandiri vaiti vokusarurama, muinde kugehena, moto akagadzirirwa Satani nengirozi dzake. Asi kana ukamutevera newe uchaparara. Bhaibheri rangu rinondiudza pachena, vanotevera muvengi wakaruza uyu havamuteveri fizikali, vanomutevera nenhema dzaakareva. Akadzireva kudenga akahwina 1/3, uri kudzireva panyika ino uchahwina vamwe vose vanenge vakundwa naSatani. Usavatevera unokuvara. Pakaitika hondo nokuti tiri muhondo ichapera musi unouya Jesu Kristu. Kana uchiverenga Samuel wechipiri chapter 15 pavhesi ra1 uchiinda kuna 6 inoti, zvino shure kwaizvozvo Abhusaromu akazvigadzirira ngoro namabhiza navarume vana 50 kuti vamhanye pamberi pake. Wakuronga hondo Abhusaromu.
Absalomu mwana wa David wapandukira baba watotiza mukati momusha atokundwa asha baba vake atokundwa warashwa na Mwari nokuronga hondo terera munhu wa Mwari. Absalomu waimuka mangwanani akandomira parutivi rwenzira orumira parutivi rwezhira. Zvino kana kuchinge kune munhu wakanga uya kuna mambo kuzotambirwa mhosva yake Absalomu ndokumudana akati uri weguta ripiko? Kana akati muranda wenyu uno rumwe marudzi aIsraeri. Absalomu waiti kwaari, tarira mashoko ako akanaka akarurama hawo asi hakuna munhu wakatumwa namambo kuzokunzwa. Verse 6 zvino Absalomu waita nemutoo uyu navaIsraeri vose vaiuya kuna mambo kuzotambirwa mhosva dzavo. Naizvozvo Absalomu wakanyengera mwoyo yavanhu vaIsraeri kuti vamude. Bhaibheri riri pachena, hama dzinodikamwa. Absalomu anga akundwa akatotiza chokwadi, but avona kuti mambo David unotonga nomutemo wa Mwari. David unosha Mwari, unotonga nemitemo inobva kuna Mwari. Unoda kuti vanhu vagare zvakanaka, vanhu vashe Mwari, vanhu vasagwa, vanhu vasarambana, vanhu vasapokana. Kwai Absalomu zvakamugwadza, aitomukira mangwanani ondomira pagedhe rinoinda kwa mambo David. Vanhu vakanga vane mhosva vaida kuinda kundotongegwa mhosva nokuregeregwa nokururamisigwa. Aimubvunza uriwo rudzi gupi? Akati ndiri muIsraeri. Konzi hai nyaya yako ndei? Akamuudza ndakaba madhongi. Konzi hapana nyaya, mashoko ako akanaka, ini ndaitiwa mambo. Hai waingodzokera usina chawaripa. Nyaya yako ndei? Ndakatora mukadzi womunhu, zvino ndai ndibuye kotongwa. Hapana nyaya, hauna kurepa wakadiwa iwe. Hapana kana nyaya iyi, nango kudenga hapana nyaya. Iwe wakaita nyaya iyi, ini ndakaba munda mavanhu. Kukanzi hapana kana nyaya. Bhaibheri rinotiro Absalomu akaita nyaya iyi achiba mwoyo yavanhu kusvika vamutevera vakamuda vari vazhinji ndokubva abuda neboka rakawanda. Regai ndikuudzei hama dzinodikamwa, ndotsoro yakatangwa naSatani kudenga. Pane nyaya unoti hapana, ndiye tsoro yaanayo panyika ino. Kana uchidzidza Peter wechipiri chapter 2 pavhesi ra1 uchiinda kuna 3, tongotanga naPeter wechipiri chapter 2 vhesi ra1 uchiinda kuna 4, tichavona kuti Satani unonyengera vanhu kuti vamutevere nyangwe akakundwa. Unonyengera nei? Unonyengera nenhema dzaakatanga kudenga, dzaachiri kureva nanhasi, achipakicha muvanhu, achipakicha nyangwe kuvaparidzi, achipa nyangwe vatungamiriri vamakereke, vafundisi, voreva nhema. Pane nyaya voti hapana nyaya. Iwe nyaya yako ndei? Ndina vakadzi vatatu. Koi hai wavana David yaiva nawo, namata una vetowedzera vamwe. Iwe idambudziko rako nderei? Ini ndinomwa nokusuta mbanje. Koi zvokudya ndezvapano pasi. Vafundisi vakadaro vakakundwa, usavatevera unokuvara. Koi iwe dambudziko rakunetsa nderei? Haya, pane vhesi randawa ratichengeta Sabata. Koi hakuna zuva reblue, hakuna regreen, chero wachengeta chinodikamwa moyo wako. Hama inodikamwa, unokupodza moyo wakakundwa, ukamutevera wakuvara. Dambudziko iwe rako nderei? Ndaverenga kuti Jesu wakabhabhatidzwa nokunyikwa kamwe, isu makatara huma, isu makati nyika rutatu, isu makati nyika ru7. Ko zvaita sei mukuru wechechi oti hapana nyaya? Iwe ungonamata Mwari. Rega ndikuudza hama inodikamwa, Absalomu wakaba mwoyo yavanhu nokupa vhangeri rakareruka. Shoko raMwari rinoti kana wapara mhaka uya kuna Jesu. Jesu kana wainda kwaari haati hauna mhaka, unoti ndakuregerera asi usatadzazve. Hama dzangu dzinodikamwa, tevera Jesu Kristu. Hama yangu inodikamwa, kana uchaponeswa tevera that says the Lord. Vakakomboregwa vasingateveri wakakundwa. Rega tione kuti unouraya vanhu nei. Peter wechipiri chapter 2 pavhesi ra1 uchiinda kuna 4.
pana mashoko makuru inoti asi kwakanga kuna vaprofita venhema dohaka pakati pavanhu eka sezvavachavapo pakati penyuwo vadzidzisi venhema famba munhu waMwari vachapinza pakavanda dzidziso dzakatsauka dohaka dzinoparadza mahwaire kudzidziso dzakatsauka dzinoparadza dzidziso yakatsauka haibvi mushoko raMwari inobva kuvanhu inobva kuvatungamiri vemachechi inobva kuvafundisi dzidziso isina kutsauka inobva mushoko raMwari vakakomborerwa mudikani tevera zvinoreva shoko raMwari unoponeswa pazasi inoti kudii vachiramba naiye tenzi akavatenga vachizwisira pakuparadzwa kunokurumidza tega vazhinji vachatevera utere hwavo nokuda kwavo nzira yechokwadi ichazvidzwa famba munhu waMwari pakukarira kwavo mari vachakunyengerai namashoko amanomano kutongerwa kwavo kwakatagwa kare hakunonoki vakavana vaMwari tererai munzwe vana vaMwari bhaibheri rinoti vanhu ivava vanokunyengerai namashoko amanomano Galatians chapter 1 vanokunyengerai namashoko amanomano kutongwa kwavo hakukotsiri kwakatagwa nechekare hama yangu inodikamwa usatevera wakakundwa wakaramba shoko raMwari usamutevera usatevera unochachura apa achitevera zvimwe achisiya usamutevera unokukuvadzisa iwe muteereri unoda Mwari iwe unoda kuponeswa pakurira kwewamanda unoda kuinda kudenga Galatians chapter 1 pavhesi ra6 pana mashoko makuru Pauro unonyora shoko raMwari rinoti ndinokashtamara hama dzangu kuti munokurumidza mukadai kushandukira uyo wakakudanai munyasha dzaKristu kuti mutsaukire kune imwe vhangeri isati iri imwe hayo asi kuti varipo vanokukanganisai vachida kushandura vhangeri yaKristu pazasi kwai vanoda kushandura vhangeri yaKristu panoti mukadzi umwe vanoti vaviri panoti imwe mvura vanoti imwe doro panochengetesa vadhi vanochengeta svondo ndati panoti nyika mvura vanoti tara vanoda kushandura vhangeri yaKristu panoi Jesu unoponesa vanoti prista nemvura namadota rega ndikuudza usatenda kuti vanhu vakushandurire vhangeri tevera Jesu unoponesa usatevera vhangeri ravanhu kwai vamwe varipo vanokukanganisai pazasi asi kunyange Yesu kana mutumwa akabva kudenga akakuparidzira imwe vhangeri inopesana neyatinokuparidzira inobva mushoko ngave wakatukwa vhesi 10 ko zvino ndinoita mushamwari navanhu here nokuti zvino ndinoita mushamwari navanhu here kana naMwari kana ndinotsvaka kufadza vanhu here kana ndaifadza vanhu nazvino handizaiva muranda waKristu chapter 18 bhaibheri shoko raMwari rinotiro kana ukaita vhangeri yokufadza vanhu nanhasi hausi muranda waMwari muranda waMwari unoti Mwari wakati totevera muranda waMwari unoti verenga pakati totevera usaita vhangeri rokufadza vanhu usafadza shamwari usafadza upenyu hwako fadza Mwari wakakudana usatevera wakakundwa munhu waMwari Absalomu akati apanduka ndokubva aenda musango akaronga hondo pana chapter 18 wechipiri yaSamueri kwai akaronga mabhiza ehondo varume vaimanya pamberi pake kwai David akadispachavo hondo yainda kunosangana nehondo yaAbsalomu Absalomu ari mudondo achigwa tangira pavhesi ra2 inoti vhesi ra2 David akatuma vanhu chetatu chavo vachirayirwa naJoab nechitatu chavo vachirayirwa naAbhishai mwanakomana waZeruya munun'una waJoab nechitatu chavo vachirayirwa naItai muGiti mambo akati kuvanhu zvirokwazvo neniwo ndimene ndichaenda nemi bhaibheri rinotiro masoja aDhavhidhi makomanda vaiti Joab naAbhishai naItai nedzimwe mhare dzaaiva nadzo dzakati mambo hamungaendi kuhondo hakuna chakanaka kana vakati kange totiza vakabata imwi vabata hafu yevanhu regai tiinde isu imwi sarai mugere pachigaro
tinopedzerana navo hauna kupawo. Jesu naMwari vakasara kudenga vakatuma vakomana kundopedzerana naSatani munyika ino. Mukomana wapedza kutaura mufundisi wati ivo vakamukunda neropa regwayana uye neshoko rokupupura kwavo havana kuda upenyu hwavo kusvika parufu. Satani wakakundwa akatosigwa isu kuti tipedzerane naye. Panoti itai upombwe tinoti kwete. Sungai mabhuruku newaya vakomana. Tavakuinda kumusha usatevera dofo rakakundwa. Satani ndokukundwa. Bhaibheri rinoti vakomana vakaenda kuhondo vaiti Joabi. Mukomana waitikana ogwa waita mutambamuru waiuruka pamakomo semherapara. Nana Abishai vakomana vakapinzira shumba mukati mebako vakauraya. Nomukomana wainzi Itai. Itai waiva eforena aiva muFiristia. Akauya akateerera shoko raMwari akatevera David akaziva kuti uyu una Mwari. Hama dzangu dzinodikanwa kwaunoteerera usatsvaka rudzi. Usatsvaka kuti uri muZimbabwe kana kuti waipinda chechi ipi. Tevera shoko raMwari ndo richahwina mukati mepasi rino. Shoko raMwari rinoti iro vakomana vainzi vana Abishaya aigona kumira ari 1 achimirira ne300 ari 1 achipedzerana navo. Mukomana wainzi Joabi hasi mukomana wokutamba. PaHebhroni pana maFiristia akapinda nomupaipi emvura akandobuda pamusoro peHebhroni akarova hondo akawina. David akagadzika chigaro chake paHebhroni wamandaikarira David wava mambo. Rega ndikuudze munhu waMwari pindai nepasingapindiki senerera nomuchivi uye kuna Jesu. Togadzika Jesu pachigaro uchatonga nyika ino nokusingaperi. Hondo yamuka. Shoko rinoti kudii umbotsinatira mbichana inde pavhesi dzikanayo mbichana pana Samueri wechipiri 18 rova pavhesi ra5 zvino mambo akarayira Joabi naAbishai naItai akati nzwirai henyu jaya nyasha iye Abhusaromu nokuda kwangu. Famba. Vanhu vose vakanzwa mambo achirayira vakuru vose pamusoro paAbhusaromu. Verse 6 zvino vanhu vakabudira kusango kunogona vaIsraeri vakarwa mudondo raEfraimi. Vanhu vaIsraeri vakakundwapo pamberi pavaranda vaDhavhidhi. Vakauraya vanhu vazhinji zhinji zuva iroro vakasvika zviuru zvina mazana maviri 200,000 nokuti kurwa kwakapararira nyika yose. Dondo rikaparadza vanhu vazhinji kukunda vakaparadzwa nemunondo. Bhaibheri shoko raMwari rinoti hondo payakamuka vose vakanyengegwa naAbhisalomu wahwaire vanhu vakaparara 200,000 vaitevera Abhisalomu wakakundwa vakaurawa. Chimwe chakanyanya kuvaurayisa vakafa vachiurawa naMwari. Dondo rakagwa navo rikavapedza rikavaparadza nokuti vaitevera wakakundwa. Rega ndikuudze mukomana wokupanduka Abhisalomu. Bhaibheri rinoti avona hondo yaminya wakatora hesera rake nokutiza achimanya araimhanya bhiza rikauruka nepamhanda dzomuti. Abhisalomu akahakira vhudzi akarembera between the heaven and the earth. Akawanikwa akarembera. Vakomana vaDhavhidhi umwe akaudza Joabi ndavaona Abhisalomu akarembera. Kukai waregere kumuuraya kukai mambo warayira kuti asaurawa. Hama yangu inodikamwa shoko rinoti uraya kwayakatora mafumo 3 muruoko akaenda pana Joabi akamubaya pamwoyo achiri mupenyu. Vakomana vakakomba vakaita chihlahlehle Abhisalomu akafa. Chirevo chinoti kudii pakupedzisira Satani wakanyengera vanhu kusvuta fodya yemumhino uchaparadzwa naJesu. Ndati pakupedzisira Satani wakanyengera vanhu kurambira muchivi choupombwe uchaparara. Usatevera wakakundwa munhu waMwari hapana kumira zvakanaka. Joabi wakakunda Abhisalomu wakafa. Unoziva rudo guna Mwari kudenga. Unoziva rudo guna Jesu kudenga. Vanoti nyange vanhu vari muchivi please vararame. Asi nemhaka yekuti warambira muhondo yaSatani hausari. Abhisalomu wakauraya Joabi. Rega ndikuudze munhu waMwari vanhu vachatevera Satani nyange Mwari aida kuti upone unoparara. Zvakaitika
unozviziva iwe hondo yakamuka pavanamati mukomana wainziye Jonadab nana Tatani vakamukira Moses vakapanduka akatevegwa ne250 vakamira apo. Moses akati vakomana vose vanoda kutevera Jonadab na Datani indai munomira parutivi. Vakaenda vakandomira ndokubva Moses ati kana varume ava vakafa norufu rwakajairika Mwari haana kundituma. Achingopedza kutaura kwai pasi pakavhurika pakavhara vakafa nenhumbi dzavo kwai vakanga vachivatevera kwai moto waMwari wakabva kudenga ukanhanzva vese vakaita madota. Usatevera wakakundwa unokuvara munhu waMwari. Usatevera nyango baba rako. Numbers chapter 23:26 paverse 11 kunonzi vana vomurume uyu havana kufa nokuti havana kumira nababa vavo Kora. Kora apanduka vana vake havana kutevera Kora vakandomira vari voga. Panguva ino muteereri mukati memhuri yenyu kana makakurwa muchipira vakafa ukaverenga shoko raMwari usatevera vakakundwa naSatani mira parutivi unopona. Ndati kumhuri kwenyu kana muchirama nen'anga vakakomborerwa vanomira naMwari nokuti vachaponeswa. Kana uchidzidza bhuku raRomans chapter 8 toda kunamata munhu waMwari. Bhaibheri rinotiro usatevera vazhinji pakuita zvakaipa. Vakakomborerwa vanhu vaMwari vanoti ruzhinji gopfeka gwakashama ivo vanopfeka savana vaMwari. Vakakomborerwa vanhu vaMwari vakomana voita vasikana vespeya ivo vanomira ne1 nyange vakaima bharanzi vanotaka bharanza neshoko raMwari. Ndati usatevera vazhinji pakuita chakaipa kana vodzuta doro nokumwa tototo nokusta mbanje. Usatevera vazhinji pakuita zvakaipa nokuti tinozoponeswa nenguva yakafanira kana tisingavori moyo. Tega munhu waMwari. Romans chapter 8 verse 35 pana mashoko makuru. Ndianiko uchatiparadzanisa nerudo rwaKristu? Haleluya. Kutambudzika kana nhamo kana kuvengwa kana nzara kana zhara kana kushayiwa zvokufuka kana njodzi tevera Jesu kana munondo here sezvazvakanyorwa zvichinzi nokuda kwenyu. Haleluya. Tinourawa zuva rose. Kuka ndianiko uchatiparadzanisa norudo rwaKristu? Chokwadi. Izhara here kufigwa nomurume here kushayiwa here zvokufuka kana zvokudya. Verse 37 verse kwete pazvinhu izvi zvose tiri vakundi nokupfuurisa naiye wakatida. Hama dzangu dzinodikamwa wadii kutevera Jesu ndiye wakakunda. Pana Zvaka chapter 19 paverse 11 kukaima Saka akanga akaita somurazvo womoto wakanga ane nguva yakanyikwa muropa. Zita rake une shoko raMwari. Ndo randinokurudzira panguva ino. Tevera shoko raMwari. Watevera shoko raMwari wava naJesu. Watevera shoko raMwari nyange ukafa unomuka. Ndoda kunamata newe munhu waMwari vanoti ndoda kutevera Kristu. Handichati kutevera vatungamiri vechechi nokuti Isaiah chapter 9 paverse 16 inoti vatungamirira vanhu ava vanovatsaukisa vanotenda kutungamirirwa navo vanoparadzwa. Usatevera wakarashika usina kurashika ishoko raMwari. Noranga raIsraeri chinda kunyika yeKenani Bhaibheri rinoti yatungamirirwa negore vairitevera nyange rikapinda napaRed Sea vaitevera Mwari waizarura zhira. Hama inodikamwa vakanosvika Kenani negore nhasi uno vachasvika Kenani yokudenga vanotevera gore riri shoko raMwari. Jesu ndiye mutungamiriri. Watevera shoko watevera Jesu. Varipo here vanoda kunamata neni vanoti Mwari indoda kutevera shoko raMwari. Handichadi kutevera dofo rakakundwa. Ndinoziva uripo. Wadi kusimudza ruoko, wadi kusimudza moyo wako kuti uise moyo wako mumavoko aMwari. Mwari akomborere, Mwari akiitire zvakanaka. Tichanamatigwa namufundisi kuna vose vagamuchira. God bless you. Inguva yekuchinja timu. Amen. Hakuna kuramba wakazvisungirira seunge ndiwe wakaitanga. Amen. Chinja timu. Sure. Yakadliwa iyo. Pane dziri kuwina. Chokwadi. Toda kunamata noti ndosiyana nazvo. Handichadi zvokutambiswa bhora resimbi. Amen. Satani wakakundwa.
kune vanhu vakawanda vari kutambudzika vachiinda nezvinhu zvenyika iye Mwari achivadaidza. Shoko roti kana uchinzwa inzwi raShe usaomesa mwoyo wako. Amen. Jesu ari kukudaidza. Unodisa here kuti ufambe naKristu akakunda. Newewo unogona kukunda. Unokunda neropa raJesu. Inhoroondo kuti inga Abhurama anga ane vakadzi zvakakundwa izvi. Mwari wakazvitaura kare. Murume umwe mukadzi umwe. Hakuna kukopa samu hedofo. Kana yakaruza chokwadi iwe ita zvakanaka. Inga muchechi macho muri aiwashe iwe chipinda uite kwazvo. Usakopa zvakarashika. Amen. Ita zvodaidzwa naJehovha wofamba nezhira yaMwari. Kana wadaro Mwari anozodaidzira rimwe ramazuva kuti imi makakunda pindai mumufaro waShe. Vakaonekwa naJohani kakanzi ndakaona chiri chita kakanzi ndiwananikwa. Kanzi vapi? Kanzi avo. Johani akati ndovazivira kupi? Ndimi munotoziva. Kanzi these are those. Ndivo vakabva mukutambudzika kukuru panyika vakasuka nguo dzavo muropa regwayana vamira naMwari. Vakomanaka tichapinda nawa emang'aya mudenga takurira nekuti takatevera timu yakawina. Team Michael inowina. Team Michael inowina. Kana usingadi stress joina team kwayo. Ishe tomutendai maita changamire tadzidza kuti makakunda. Hamuna kukunda bedzi but munopa simba vese vanokugamuchirai. Munovapa simba rekunze vanakomana nevanasikana venyu. Tipewo simba. Empower us. Tikurire chitema chiri kutitomenda mukati menyama dzedu. Tikunde tigopinda mukati memazambara nepasuo. Imi muri kumberi. Muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Opfumaindi fambenemi sezvakaita Inoki mubate ruoko rwangu nditaurirane nemi kana nzira yoshaikwa ndibvume indifambe handingambofambi ndega dutu riri kuvuvuta mirau yakateiwa wawengiwa nondiedza ese aya matambudzo tenzibvumaindi Kutimandi mandipazororo sepasizi zinowanando inindozofamba nekushinga notakura muchinjiko dakarandi Zioni tenzibvumaindi fambenemi dakarandi wone Zioni tenzibvumaindi fambenemi dakarandi wone Zioni tenzibvumaindi fambenemi dakarandi